So, ladies and gentlemen, it is an absolute pleasure. I'd love for you one more time to put your hands together for the great queen, the matriarch, Dr. Rebecca Chisamba. Mazvita zvenyu pakati pedu yandibatsira nekuti zvizhinji zvandanga ndichifunga kuti ndichazvikurukura zvatobuda kare, asi regai nditaure zvishoma, handidzokororo ine simba. Ndinoona kuti mukukurukura kwatinoita nekudzidzisana kwatinoita, vanhu havanyatsonzwisisa kuti chinonzi wanano chinombori chii. Ndinogara ndichidzidzisa vanhu kuti chinonzi kuroorwa kana kuroora kubvuma kuitiswa. Kubvuma kuitiswa. Nekuti hauchaita zvako wega. Handiti? Hauchaita zvako wega. Tikaenda kuchirungu, ndofunga kuti tafadzwa kuti anzwe, zvinoreva kuti wakuitwa compromised. Ndizvozvo. Zvinoreva kuti wakukompromiswa. Munhu wese anoroora kana kuroorwa akaita sezimombe riya rinonzi Brahman, rine nyundwa apa. Asi Brahman harikwani danga rese rese pamusoro penyundwa. Harikwani Brahman. Saka kana muchida kuti Brahman rikwane, padanga rinopinda dzimwe mombe, rinobviswa nyundwa. Chinyundwa icho chiya. Saka ndozvinoita kana mukuroorwa nemukuroorana. Chinyundwa icho chiya chinoseswa. Chinofanira kuti chipinde. Nyaya dzese zhinji dzatanga tichinzwa ipo panapa, chinyundwa icho chiya chiri kuramba kukwana. Hachisi kukwana kupinda mumereji. Saka isusu tiri kuti mukudzidzisana ikoko, iyoyo nyundwa iyi ngaibviswe. Nekuti haudire munhu kuzomushora. Haudire munhu kuzoona kuipa kwake. Endi kana akaipa mukadzi wako, akaipa by whose standards? Kana murume wako akaipa by whose standards? Kana madanana, hanzi kudzamara tapasanidzwa, taparadzaniswa nerufu nekufa. Zvinhu zvakakurisa izvozvo. Imi munofunga kuti Mwari kana zvinotaurwa paina namufundisi vananzvadzi vangu kuti for better and for worse, munofunga kuti Mwari aifunga kuti kana munhu akarwara vari kutaura flu. Munofunga kuti Mwari vaitaura flu. Mwari vaitaura kurwara chaiko, kwekuti vambenge vachifamba apa yamheta makumbo, muchiri kuvada here? Asi isusu inini newe kungoona mumwe munhu ane hairstyle yakaenda kusaidi uko, anzi iri beta, wakutoda mukadzi iye kupfuura murume wako. Murume wako ngaakukoshere, mukadzi wako ngaakukoshere. Kudanana kwenyu ngakurambe kuchienda mberi. Hanzi kudanana kwenyu ngakuite sewine. Handinwa hangu wine baba, asi ndonzwa kuti inonaka. Mazhinji akavadzadzi, asi vanonwa vanoti hanzi inonaka zvakare, kana ichinge yagara inonaka zvakapfuuridza. Saka isusu ndo zvatiri kutaura kuti newanano ndo zvainofanira kuti iite. Kutanga kwamakaita, munotanga muri vadikika, musati maziva, muchisangana nemadzudzo, muchiita sei, muchibatana maoko. Chimwe chinhu chatinoda kudzidzisana mukati mewanano ndechekuti ndeye vaviri. Panapa tanga tichinzwa, regai ndigare pasi ndiri kunzwa feedback pamuromo wangu uyu. Okay. Muchanditendedza kugara pasi. Panyaya dzatanga tichinzwa panapa, tanga tichiona kuti pane mereji dzakazara vanhu. Amai vake, vanozoti baba vake, vanozoti aiwaka, mereji ndeye vanhu vaviri. Iwewe nemurume wako, ndimi munotoumba vanhu venyu, veukama hwenyu, veushamwari hwenyu, kuti vaone zvamunoda. Zvino iwe kana uchireva mukadzi wako, tine chirongwa chatakaita izvi chekuti zvinombofamba seiko kuti munhu areve mukadzi wake. Vanhu vakati aiwa mazana anzi zviri very common amaisamba. Murume anotoreva mukadzi wake, baba amaiwo vanorevawo murume wavo. Vanhu vanonetsana kuti munhu anoenda achipenga kuti makati ndiri benzi, munzi aiwa murume wenyu ndiye akadaro, kana kuti mukadzi wenyu ndiye akadaro. Saka isi tinoti mashoko akashata pamusoro pewanano yako haakubatsirei kusumuka mukati mewanano yenyu. Zuva nezuva ona chitsva chakunakidza pamukadzi wako, pamurume wako. Ukaona pasina chaurumbodzwa ngoti ndo baba Kenya sikatagara navo i50 years idzi, aiwawo ndizvozvo, aiwawo ndibaba ninga ava ndama Joram. Hanzi zuva nezuva tarisa chinyowani,
hanzi ndo zvinoita Mwari. Pane chitsva, zvinozvitsva tiri kuzvitadza nekuti kana tikashaya kuchiona 2 days 3 days taaku next door, tauko tasarudza kumwe. Mukadzi wako ndewerwendo, murume wako ndewerwendo. Mabedroom anga achitaurwa naTafadzwa ngaakosheswe, ngaakosheswe, nekuti vamwe vanototi kana vakuenda ikoko kubedroom zvino vanotoita kunge vachapfeka nguo dzemarata, dzehondo, dzekunorwa. Dai pachinyorwa maitoona rimwe dhori pabedroom rakanzi war zone, nekuti hondo dzese ndokwadzinonotaurwa ikoko. Pano pataurwa nyaya yevana. Vana muri kuvabata sei? Apa ndarwadziwa nemudzimai abvunza apa kuti vana tinoda kuendesawo kuchikoro chakanaka. Baba vari kuti inini ndinoziva, ndakaenda kugovernment school. Aiwa, kashuviro yedu haisi yekuti vana vedu vadzoke palevel yedu. Mubereki akanaka anoda kuti mwana wake akwire kupfuura iye. Kana muri baba naamai vakanaka, imimi kana makadzidza grade 2 chiregai vana vasvike grade 7. Imimi kana muine first degree chiregaidzai vana vaitewo mamadhigiriz epamusoro, mamasters nechi. Hazvibatsiri. Ini ndakadzidza kusendi nyoka, mwana wangu uya unodzidza zvakare kusendi nyoka. Aiwaka, ngatibatsiranei vana vedu. Asi vana ndevedu tese, murume nemukadzi. Ngatinzwananei. Pataurwa nyaya dzemari, mari iri kunetsa, mari yaparadza wanano. Hatina kumbobvira taroorerana mari. Tikatarisa kana mari chaidzo dzakaroorwa vanhu, dzimwe dzacho dzakanga dziri dzechirango. Asi mazuva ano munhu wese akutsvaga mari. Mukutsvaga mari imomo zvakanyanyisa, taakutsvaga mari dzimwe nguva nekuba. Munotonzwa kunzi amai vasvinisvunu, baba vasvinisvunu, hanzi vanga vachiita shoplifting. Vaba huku vaisa mubhurugwa, vaba chakati vaenda. Baba maenda huku iri mubhurukwa, makunopa amai kokusumudzira wanano here kwenyu ikoko? Kwamunenge muri mumusoro menyu mungazvikuremerei kuti ndo zvandakunopa here mhuri yangu? Ndaenda ndakazvitakura pai, zvabva kupi? Tafadzwa ataura kuti zvamunoita wiriranai, nzwananai. Hakuna ndakura, hakuna ndiri mudiki. Kana wasarudza kuroorwa, kuroorwa kunenge insurance. Ukatora insurance ipapana pakanzi inokukavha upenyu hwako, uchibuda uchipedza kufila mafomu ako, ukakrosa mugwagwa ukatsikwa, unokavhwa semunhu anga achibhadhara mari nguva yese. Havazombotarisa kuti angaita 3 hours chete. Ndo zvakaita marriage. Saka kana mapinda mumarriage hamuna vana vadiki. Iye zvino izvo pakanzi madzimai sumukai, mese indini 72 years, munotosumuka pamwe chete neni? Handiti? Nokuti zvanzi madzimai. Saka marriage imarriage. Kunyange muri vadiki, kunyange muri vakuru, remekedzanai, remekedzanai. Mufunge vanhu vanofa, vanhu vanoremara, vanhu vanorwara, vanhu ndosaka muchizoona tichitambudzika. Ndosaka muchiona kuti kana munhu akafa anochemwa kasingapere, nekuti hatina kumbowana mukana wekuti tidanane, hatina kumbowana mukana wekuti tinzwirane. Kana tikatadzirana, kutadzirana kuripo, apa panga pachitaurwa mubvunzo yakaoma apa patakurukura apa, kuti kana ambokuchita unozvipfuura sei, unozvikanganwa sei uchiramba uchingomuona? Kune urwere, kune HIV iriko yakati tindi, kune maSTI ariko akati tende. Unomuregerera sei munhu akadaro? Asi isusu tiri kuti kana iri wanano, kuwana kugena. Handiti? Kana wawana wagena, chinhu chawawana unochibatisa. Ndosaka muchiona kuti kana munhu akanhonga mari ikarasika, anotambudzika kuti ndarasa mari. Asi dzimwe pfungwa dzinozonzi kuna ndaishanda here nhai iyoyo kunhonga. Zvino kana wawana murume wako hauna kumunhonga, kana wawana mukadzi wako hauna kumunhonga. Muremekedze. Mukuremekedzana ikoko kunotiitira zvakanaka, mukudanana ikoko kunotiitira zvakanaka. Itaiwo mhindupindu, itaiwo mhindupindu. Haikonai kuita marriage inenge munda wokumusha, usina fertilizer, usina kana chinonakidza, usina kana zvawakangogara zviri ndizvozvo. Mhindupindu dzinodiwa kunyange mumisha yedu yatinogara. Nhasi baba vari kupindawo vari kutoshaya kuti amai vari kupi, vachinja order, mubhedha wauku,
kwete kuti kana kusina magetsi vanongoziva kuti musoro wavo uri ukokoko. Ava vari kuzivawo kuti ngazvimbosanduka. Ndosaka muchizoona vanhu vachiti ngatimboendai kuhotera. Hapana chinoshamisa nehotera. Kana vanhu vaenda kuhotera vanonoita musikana nemukomana, kashanduko ikako ndo kanongokufadzai, asi magara muri vanhu vamwe chete ivavo. Saka zvese zvamunoona zviri kuitika kudzimba dzevamwe zvakanaka zvinogona kuitika kudzimba dzenyu kana mada kuita vanhu vakanaka. Mwari vakatipa mukana wesarudzo, kusarudza zvakanaka, kusarudza nezvakaipa. Kana paine mumwe munhu muungano ino ane zvimwe zvinhu zvaanga achiziva kuti ndiri kutadzira murume wangu, ndiri kutadzira mukadzi wangu, hanzi it's never too late kugadzirisana. It's never too late nekuti hatizive kuti anosara mangwana ndiani. Usafe wakatsamwirwa, usafe wakatsamwa. Hanzi Jerusarema idzva uko hatizive zvakakwaita. Saka kugara makangotsamwa kuti vakanditi, vari kunditi, vazodai, hazvina upenyu. Hauna kutorera mwana waridzi kuti muzoonetsana. Hauna kutorera mwana waridzi kuti muzotsamwidzana. Vamwe vanhu vanodada nazvo kuti we are not talking. Tane 3 weeks amaisamba. And I don't talk to... hamunyarere. Hamunyarere. You are not talking. Makatsvagana kuita sei? Hoche koche. Emotional connection. Kuda munhu zvekunzwa musoro wako paunoperera. Munoziva kana ukange waita zvinhu unosvika paunoona kuti handigone kupfuura apa. Hanzi ndo zvinofanira kuita rudo rwako nemudikano wako nemurume wako. Kuti apa ndo pandinoperera. Iye zvino nyika iyi tigere kwakawanda. Handiti mukuona izvinezvi takagara mumatafura, apa pane murume, apa pane mukadzi, apa nechi. Hakusisina zviye zvaitwa kana kuti madzimai oenda uko, varume voenda uko. Zvinosaka makungoti kana vamagara navo makutovada. Saka vamagara navo makutovada, vamakwira navo kombi makuvada, vamashanda navo makuvada, vamaenda navo kusvondo makutovada. Isusu tiri kuti koshesai wanano yenyu. Nguva yenyu yababa naamai ngairege kudarikwa pamusoro pekuti makagumbuka. Ngairege kudarikwa pamusoro pekuti mashayiwa mari. Mari muenzi. Nhasi mune mari, mangwana hamuna mari. Nyaradzanai mukushayiwa kwenyu. Ingei muri mese mukushayiwa kwenyu. Kunyange mukadya sadza neupfu muri pamwe chete, unonaka. Handiti munozviziva. Kune vane dzimba dzakanaka, kune vane zvinhu zvakawanda, vane kudya kwaka. Hazvinake kana wanano yako isiri kufamba zvakanaka. Kunyange ukatosiyirwa mari kunzi kadhi rangu iri, endai muno withdraw yamunoda. Endai munoziva unoswera wakaribata uchizingaira kudai usina chiri kukunakira. Asi kana munhu achikuda, munhu anokunda mari, munhu anokunda zviwanikwa, munhu anokunda zvese. Kana wakatora mwana womunhu kuti ave mudzimai wako, hauna kumutorera kuve huranda kuti ave muranda wako. Nekuti emotional connection inotipa ukama wehoche koche, hoche koche nemurume wako. Murume wako harisi rema pakati pevamwe varume. Nekuti unenge uchingodemba ifanike isusu baba vokwangu vakazodai, baba vokwangu. Chimwe chinhu chiri kuuraya wanano dzedu kuomera kunge kanzuru yekwagutu inopa ticha bhuku rimwe chete gore rese kuti endai monyora zvinokwana. Handiti ndangopa kanzuru iyi semuenzaniso. Ndo zviri kuitika mudzimba umu. Amai vanopiwa kamari kepapo kunzi mari muri kudei, nzi sauti, hapana soda, hapana chi. Aiwaka chiregai munhu asunungukewo. Mai ngavange vaine homwe yavo, baba vaine homwe yavo, mogozoitawo homwe yenyu yemusha yekuti mubatsirike. Kwete kuti kana shamwari yangu yauya ndochitsvaga murume wangu kuti ndaachida kuvatengera, vanoshama vainzi kuti muri kupi, ndaachida kutenga kahuku panext door tasikuita $5. Baba vanonga kumadi kutaura kuti vaite $4. Kuvanongoita $4 sego huku yavo ireningi. Musaomesere munhu. Musaomesere munhu. Itai zvinhu zvakasununguka. Kudanana kwakakosha. World yatinayo iri too busy. Kubedroom hakusiko kuona movie. Unoona munhu akati chinight dress, baba wakati zvimapijama wakati kwa. Vane chilaptop. Vari kuona movie. Ikoko ndoko hakusteki niko kubedroom uku. Ndoko amakuona movie. Hakupinde zvese zvigadgets izvozvo izvi. Kune basa rako ikoko. Handiri tauri.
ikoko munoritsvaga muchariona. Kana makaroorana munotoriziva ririko ikokoko. Kana muchinge muri ikoko, ushamwari hwenyu, kunzwanana kwenyu, kuronga kwenyu ngakukufadzei kuti mutarisire zuva ramangwana. Nekuti munoziva dzimwe nguva kana wakatsamwa hauna kana hope yekuti mangwana anotaurei. Hauna kana tarisiro yamangwana nekuti unongogara wakarondumara. Saka isi tiri kuti muhochekoche, mukudanana, emotional connection yekuti hakuna anogona kukubvisai, ngazvive zviri izvozvo. Tinoshanda tichinzwa vamwe munenge muchitaurirwa kunzi wakatopusai unobhadhara magetsi. Ayeyeye, uri kubhadhara magetsi nefoni. Isati anditomboita izvozvo ini. Inga mukomurume wako. Wanano newanano zvakasiyana. Ende kana usingabhadhare magetsi, usingazivi kuti mari kana chii, uri dofo pamba pako. Dzidzai zvinhu zvepamba penyu, mubatsirane. Zvataurwa izvozvo kuti kana muchienda kumutambo, enda nemukadzi wako, enda nemurume wako. Hakuna nzvimbo inonzi hakuite kuti mukadzi wemunhu aende. Ukaona iwewe wazviramba kuti hakuende mukadzi wemunhu, iye mukadzi wako ari kutiwo hakuende murume wemunhu. Saka kunoenda murume wemunhu, kunoenda chii? Kunoenda mukadzi wemunhu. Nzvimbo kudanana kwenyu ndokunokutinai. Handiti? Saka kana mukaenda kuri kunoimbwa, kuri kunodini, asi isusu tinoramba tichingoti wanano yakanaka. Mukanamata pamwe chete, tinoziva kuti mukati meupenyu hwedu, mukati menyika yedu, mune freedom of worship. Tinoona zvakare zvichita sezvinonetsana. Nekuti ngatimbotorai kuti chechi dzese dzakakosha, zvitendero zvese zvakakosha, asi zviga zvinosiyana. Mai kana vaine zviga zvavo, ngatimboti mai vari kupinda sangano rekuti Saturday ndo sabata ravo, havabike musi weSaturday, havabvumirwe kuita mubato wakaoma. Babawo vanopinda Sunday ndo yavanokoshesa. Izvozvo zvinotikanganisa. Kutsvaga mari kokunge tiri kutsvaga mweya wetsvina kana mudzimu wakarasika kunokanganisa. Mari chete ngaimbobva parurimi pedu. Ngatimbotaura rumwe rurimi rusina mari mukati. Mumwe akabvunzwa nemurume wake kuti mungaitei? Zvikanzi handina mari, handina. Ndakakutaurirai kare kuno, zvikanzi aiwa, ndaachida kukusiyirai mari, ndiri kubvunza kuti mune chenji here? Mazopora sei? Mazopora sei? Tangai mambonzwa. Listening is a skill. Kana mumwe achitaura, teererai kuti ari kuti kudii. Wanano zhinji vanhu vanenge vachingoti I was misquoted. I was misquoted. Munogomiskotwa pese pese seiko. Musamiskotwe. Kana muchitaura, taurai zvamuri kutaura. Svikai kwamuri kuda. Pano tasimbisa. Tiri kuramba tichingosimbisa. Kudanana kwevadiwa, kudanana kwemumhuri dzedu. Endai munodzidzira kudanana. Kana maona mumwe akaverenga, zvinoverengwa zvakare, asi musangoti zvese pana sekuru Google. Zvose pana sekuru Google. Tsvagai ruzivo. Kune vakuru kumasangano edu, kune madzitete, kune madzimbuya, kune ivavo vanodanana. Bvunzanai kuti zvinhu zvinofambiswa sei muchidanana. Saka handifunge kuti ndine zvakawanda zvandinoda kutaura, asi ndinoda kuti ndikutendei nekuti marakidza kudanana. Iko kumbouya uku muri murume nemukadzi, kumbouya uku muri shamwari neshamwari, kumbouya uku muri paukama, zvinorakidza kuti muri kudanana. Nyaya iyoyi ngaisimbaradzwe. Vana baba, dadai nemadzimai amuinawo. Makatoita laki ana baba kuwana mukadzi wamuinaye. Vana mai, ndo inonzi mhanza kuwana murume wamuinaye. Musamutambise. Kune vamwe vari kutotarisa murume wenyu vachiti vakomana ndo vanonzi varume ka. Imi muri kuti harina nebasa reseri. Kuna vamwe vari kutotarisa mudzimai wenyu kuti vasikana ava ndo vanonzi madzimai ka. Ndo vanonzi madzimai. Munhu wese akanaka nenzira yake. Munhu wese akakosha nenzira yake. Saka munongoziva kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tichikurukura naMaisamba. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Tine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. We can do better than that.
Let's celebrate her. We can do better than that.